Dare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri murume ane makore 34 ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu, ndauyawo kuzokonfesa izvo zvandiri kuita. Saka pandakatanga kuita zvinhu izvi mukoma, I thought kuti maybe ndichazvicontrola, ende chakakonzeresa kuti ndinge ndichiita zvose izvi mukoma. Let me confess wo kuti pandakauya kunoku kunyika kwevatorwa muchechi umo mandainge ndava kunamata imwe Pentecostal church iri very popular kunyika kwedu uko. Saka mainge muine umwe musikana uyo wandainge ndichida. Takatotanga titori tose kuma youth group, then iye manje akabva azotongorongerwawo murumewo ainge aine mari, but he was still a brother, but iye manje ainge achipinda kune imwe province. Unongoziva zvezve zvekuti anenge ari mwana wevakuruwo vechurch. Saka pakabva patongoitwa an organized arrangement, then ndokubva vatotanga kutodata. Ndakarwadziwa mukomanashi even when I heard the news dzekuti vanhu ava vainge vava kutorara vose, but zvichitozivikanwa nevakuru vemuchechi kuti vanhu ava vainge vava kutoita musikanzwa. I felt so much hurt and betrayed zvekuti ndakabva ndatoramwa kuenda kuchechi zvachose, because I loved her with all of my heart. Mukoma sezvisinei ndakati ndirimo munyika imomo, I kept on facing a lot of disappointments, because inini hangu kubva kare nakare, kubva zvandakatanga kudata, ndingangoti ndiri munhu uya wekuti ndaingogara ndichingoda kutemha idzo dzandisingasvikiri. I mean like those classy ladies ndo vandaingonzwa kungoda, not ava veclass yepazasi. Ndaida vasikana vaya vekuti vanenge vari veclass yepamusoro-soro. So even ndirimo munyika imomo, I was struggling to get vakadzi wo vekuti they are of my class, vakadzi vaya vandinenge ndichinzwawo kuti ava ndo vandinonzwira sugar. Mostly those ones that are married to rich guys, ndo type yangu iyoyo yomukomanashi. Aiwaka kana ndikamuona munhu anenge ari married to a rich guy, even when she is not working with her husband, pane zvandinotongonzwa munyama dzangu kuti yeah, this one is the one. Kana kuri kunzi kune avanoti male gold diggers, I can safely say kuti inini I am one of those male gold diggers, but I do it for the sake of love. My belief is one day I am going to get married to the president's daughter, but with time I hope kuti zvichazoitika. But mukoma ndakazosvikawo pakubata mishonga because of this passion for dating classy women that are married to rich guys. Ndirimo munyika pane umwe musikana uyo ainge achigara mulocation mandainge ndichigara imomo at that time ndisati ndazobva kulocation kuya. So musikana uyu iye manje akabva azotanga kudata this other very rich Indian. Inini manje ndainge ndichimuda. Zvino kuti ndinge ndichimuapproacha, I felt so embarrassed, and with the issue yekuti iniwo semunhu anobvawo kuZim apa usina chauinacho, it was kind of like difficult. One day ndakangosangana naye mustreet, ndokubva ndamumhoresa. I then asked for her number, akangondipawo ma numbers. She never thought kuti inini naye we were going to end up dating, because iye ainge akatoti you are not my type anyway. Mukoma ndakabva ndati uyu mwana ndamuda uyu. Ndakatanga kufamba mukoma kuzonosvika ndichizo approacha vamwe gogo vanoitawo zveun'anga but vemuno muSouth Africa. Ndakabva ndataura navo gogo vaya, ndikabva ndati gogo, ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo mishonga yekuti ndinge ndichidiwa. Gogo ava vakabva vati mishonga iyi yauri kuda, I know this other guy, but this guy manje iye aigara kune imwe province. Zvikanzi munhu uyu anoti dhurei, plus pane kamwe kakungoskema kari involved. Ameno, if you are willing, I can try to speak with that guy on your behalf. Obva waendako, obva wanopiwa iyo mishonga yauri kuda, mishonga yevanhukadzi. Ndikati aiwa gogo ndipei. So this guy, he turned out kuti iye anobva kuNigeria, but izvo zvemaskam handina kana kumbogara ndakaita kana basa nazvo. Chandainge ndichingoda ndechekuti ndinge ndichipiwawo zvinhu zvekuti musikana wose wandinenge ndati
kuti uyu ndinoda kurara naye at the end of the day ndinge ndichizorara naye mukoma. Ndakataura naye that Nigerian guy akabva andichaja mari yaakandichaja mukoma, it was quite a lot of money, but ndakashingirira ndaiti pose pandinenge ndawana mari ndobva ndamutumidzira ndichimutumidzira because iye akati haungauye kune kana usati wandibhadhara mukoma. Ndakati ndamubhadhara mari iyaya to my surprise ndokubva ndatonzwa munhu achitoti uya you can now come. Ndokubva ndazoenda kuprovince kuya vanhu vakatouya mukoma, vakatouya kuzotonditora, ende pavakauya kuzotonditora vainge vachitodriva imwe Range Rover yeblue. Hana yangu yakarova. At the same time I was in fear and at the same time I was excited because ndakabva ndaona kuti ava ndo vanonzi mabig boy chaiwo ekuti kunyangwe ndichida urombwa hwemari, these big boys can actually assist me. Ndakati ndapinda mumotikari ndokubva ndakwazisiwa navo varume vaya vekuti vaitoona kutoti vanhu ava masatanike chaiwo vanotoita zvesatanism. Ndakatorwa ndokubva ndazoendeswa kune imwe imba mukoma. Kumba uku kwacho kwandakaendeswa ndainge ndichingotogara ndiri ndoga kuzosvika mishonga yacho yazopedza kusvika ndazopedza kushandisa mishonga yacho iyoyo ndainge ndingori ndega mukoma nashi. Then ndakati ndapedza kugeza nemishonga iyaya ndopandakabva ndazonzi usiku hwacho ihwohwo ndainge ndichazomonererwa nenyoka, ende zveshuwa mukoma ndo zvakazoitika ipapo. Ndakati hwava usiku, chinhu chandakatanga kuona ndechekuti ndakaona imwe kitsi iyo yakapinda mumba, but kuti nditi kitsi iyi yakapinda nepai I don't even know. Kitsi iyi inoita sekunge yakatongopinda nemumadziro direct as if painge pasitomborina kana madziro zvachose. Then mukoma nashi kitsi iya yakati chinopinda mumba ndobva yashanduka ikabva yatoita nyoka, yakatoita shato chaiyo mukoma nashi. Then shato iya yakabva yatanga kuita bonde nene. Iyo shato iyi itori nesikarudzi yemunhukadzi. Saka shato iyi ndakati ndapedza kuita bonde nayo ndakabva ndatanga kuchema, ndakaridza mhere mukoma nashi because ndakabva ndaona kuti sikarudzi yangu yainge yatsemukira yazara ropa. Shato iyi ndokubva yanyangarika. Saka mangwana acho makuseni varume vaya vekunigeria pavakauya vakangondiona ndakarara ndiri mubhedha vakabva vandibvunza kuti what was going on, but vachindibvunza kudaro vainge vatori pakati pekutondiseka because vaiziva kuti izvi ndo zvainge zvaitika kwandiri. Saka varume vaya vakati vandibvunza ndokubva ndangoburitsa sikarudzi yangu iyi mukoma. Ndakaparara kane kune munhu ane maziso emweya anokwanisa kuona sikarudzi yangu. Kana akaona sikarudzi yangu anotiza. Kana ari munhukadzi ane maziso emweya akavhurika haangambomiriri kuita bonde nemunhu ane sikarudzi yakaita seyangu because mukoma ndakatsemukira kutanga pamusoro pechimusoro apa kuzonosvika uko kunosangana sikarudzi nemabhora uku. Saka zivanga iri zvarakaita rakatangira pamusoro ndokubva ranodzika richienda nepazasi pesikarudzi kuzonosvika zvichinosvika kumabhora uku. Zironda iri mukoma rine time yekuti rinokwanisa kutoti paya pandinenge ndichiita bondeso rinovhurika mukoma, zvekuti paya mafluids emukadzi uyo wandinenge ndichiita naye bonde, mafluids iwawo paanenge achipinda muchironda ichi ndinonzwa imwe pain mukoma, but at the same time handifaniri kuti ndinge ndichiregedza kuita bonde. Ndinofanira kungoramba ndichingoshingirira kuita bonde koka ndo punishment yacho iyoyo mukoma kuti ndikwanise kudiwa nevakadzi vane zvinhu zvavo, zvekare kuti ndirambe ndichingodiwa nevakadzi avo vane veclass iyo yandinoda, vana vembinga, vakadzi vakaroorwa nembinga. Saka uyu ndo mubhadharo wacho wandinofanira kuti ndinge ndichibhadhara nawo. Zvekare shato iya nawo handiione physically, inongouya kwandiri like kuhopeso, but mangwana acho makuseni pandinomuka mukoma kana kufamba ndinenge ndisingatombogoni because sikarudzi yangu inenge yakaparadzwa nesikarudzi iyo iripo yakaita yechimunhukadzi iriko kumashure kweshato yacho iyoyo. Ende shato iyi inongouya musi wainenge yadira kuita bonde neni. I cannot control
control it. So mukoma varume ava vakabva vazondipa necklace, vakandipa necklace yakaita yeoriginal gold, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizombozorora, vakabva vazondipa mamwe mafuta akaita kunge cream. So saka mafuta awa ndinoti paya pandinenge ndamazora pasikarudzi yangu ndinombonzwa kamwe kakutonhorerwa, so zvekuti pain yacho inenge yava kuita sekunge iri nani, but mafuta acho manje ava kuda kuenda kunopera. Varume ava ndinotoshaya kuti kana mafuta awa akapera ndichava pay, because ivo vakanditi mafuta awa they are worth more than gold. So I don't even know what I am going to do when the time would have come kuti inini ndinge ndichienda kunotora zvekare mamwe mafuta, because chironda chiripo pasikarudzi yangu mukoma, kana ndikaita mazuva ndisingazori mafuta awa handifungi kuti ndinokwanisa kurarama ini. So uyo musikana uyo mukomanashe uyo wandainge ndichida uya wekundipa mafone numbers ake, ndakati ndichizodzoka kubva kuprovince kuya kwandainge ndiri ndiye munhu wandakabva ndatanga kutaura naye. Varume vaya vainge vakandiudza zvekuita, saka musikana uyu ndakamukumbira mapictures ake, but iye akabva andinyima. Saka ndakangoenda pastatus pake ndikabva ndadownloada mapictures ake awo aainge akaisa, ndokubva ndatanga kuita chimandara maoko. Ndichiita chimandara maoko ndainge ndakamoneredza chain yeye neck chain pasikarudzi yangu, ndakatarira picture yake. Ndakati ndava kupedza paya kuita chimandara maoko, ndokubva ndaita kuti mbeu yangu inge ichienda kunodonhera pamusoro pefone, ndichita sekunge iri kutonodonhera pamapictures ake. Mukomanashe ndakati ndapedza kudai ndakatoshamisika, mwana wevanhu ava kutondipa magood response. Ndiye akava my first victim, ndokubva ndatanga kurara naye. Dzimwe nguva ndaitoti ndichirara naye mukoma, ndaiti kana ndikatarisa sikarudzi yangu ndaitoona ichitobuda makonye, nekuda kwekuti chironda ichi mukoma chinongogara chiri chinyoro uye chinogara chichirwadza. Mukoma ndo zvinoitikawo kwandiri izvi. Then another story that I want to tell you, pane pamwe mukomanashi pandakangoti ndichingofamba, so ndakabva ndangoonawo kamwe kamukomana kaifamba neumwe musikana, kamusikana aka mukoma kainge kakanaka. Ndikabva ndati uyu mukomana uyu hadeserve kuti ange achidanana nemusikana uyu waari kudanana naye, because she seems to be more lovable than she is. Ndo pandakabva ndamushandisira zvekare mushonga iwoyo. Ndakati ndamushandisira mushonga iwoyo ndikabva ndatongomubvuta musikana uyu, ndakangorara naye ka1 ndikabva ndatonzwa asinganaki, ndikatongoti damn it, and I found out kuti I don't love her anymore. Apa inini ndainge ndatomupfurira kuti ange achirambana nekamukomana kake. I destroyed her relationship. Mukoma ndo zvandinoitawo izvi. Ndakapiwa necklace yekuti ndidiwe nevanhukadzi, but necklace iyi mukoma yakauya nemubhadharo, haina kuuya for free. Ndinewo mhiko dzangu dzandinofanira kuti ndinge ndichizadzikisa, handina zororo mukoma. Mukaona pain yekuti pain yacho iyoyo kunyangwe ukainzwa, kunyangwe ukanwa mapain block, pain iyoyo inotowedzera kurwadza. That is the type of a pain that I am feeling each and every day. Mukomanashi ndinogara ndiri pakurwadziwa. Zvino mafuta awa zvaava kuda kunopera, mafuta acho anoita achitonhodza pain iyi. I am worried mukomanashi. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, hanzi sikarudzi yangu ine rimwe zeronda rinotangira pamusoro payo richidzika kuzasi. Hanzi kana kuri kunzi mukadzi wandiye ndichida kurara naye kana aine maziso emweya akavhurika akatarira sikarudzi yangu, haangazombobvumi kuita bonde nini nekuda kwezeronda iri riripo pasikarudzi yangu. Yei, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Kuita bonde neshato
regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri kufunga kuti it is far much better kuti ndingosiyana nezvekunamata izvi kana kuti ndongochinja church, but dambudziko manje ndibaba vekwangu. Ndinotoshaya kuti ndingavaudza sei kana kuti ndingavaconvince sei kuti it is far much better kuti tinge tichinja church, because he is a very dedicated Christian uye he is dedicated kuchechi yedu iyi yatinopinda. Zvino iniwo mukoma ndakaita mistake ndikabva ndazoita gumbo mumba gumbo panze napasta avo vanotungamirira pasvondo pedu. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti pasta ava inini ndini uya anowanzo kuvadirira mvura yekunwa. Saka pane umwe musi pavakatongoita joku neni vakabva vati mwanangu, mafuratiro acho aunozondiitira paya paunenge wapedza kundidirira mvura, izvi zvakabva zvazondirovesa nehana, because ipapo pavakataura neni tainge titoriwo painge pakaungana vanhu. Saka vakatongotaura neni vakandibata kudai vachindikwenya mukati meruoko rwangu. So ndakabva ndashaya kuti what am I supposed to do. Ndakangoramba ndakati tuzu mukoma, ndainge ndafreeza ndakangovatarisa ndokubva vanditiseka mani, otherwise vanhu vanozonyumwa. Ndokubva ndatanga kungoseka hangu ndichiti that is true, oh papa that is true. Saka ivo vakabva vati I want you to speak with me. Ndakabva ndazotaura navo apo murume wangu paainge arara. Vakabva vandibvunza kuti kokutaura neni usiku hwakadai, then ndikabva ndati ndiri kutadza kurara. Vakanditi why uri kutadza kurara? Ndikabva ndati nekuda kwezvamandiita, ko manga muchindikwenyereiko muruoko rwangu? Vakabva vati because wakanaka and wakafita kunaka, maoko ako anodziya. Iyi mukoma ndakatombokanda foni kwakadaro ndichifungidzira kuti ndini ndainge ndatadza kuona. Ndakaitora zveshuwa ndikabva ndatoona kutoti mufundisi vainge vatonditumidzira vhidhiyo rebonde. Ndo patakabva tatanga kutaura nyaya dzebonde, but ivo manje zvavaitaura ndakabva ndati izvo zvamuri kutaura kumba kwangu hazviko. Vakabva vati saka ndiri kuda kukudzidzisa kuitira kuti unge uchizodzidzisa murume wako. Ndo pandakatanga kudanana napasta. Inini napasta takaita 2 good years mukoma tichidanana kusvika pakutomitisana. Takati tamitisana vakanditi bvisa nhumbu iyoyo, but inini ndainge ndichida kuchengeta mwana uyu, but vakanditi bvisa nhumbu iyoyo, ndokubva ndaibvisa. Saka now ndiri kuona kuti the more yandinongoramba ndichinamatirapo pasangano apa, tichangoramba tiri vanhu vekuti tinenge tichingorara tose, and I don't want to do this anymore to my husband. Ndava kudawo kuva mukadzi wekuti I am an honest wife to my own husband. Please ndibatsireiwo, do not judge me. My mistakes akatoitwa already. I need you to help me out so that I don't keep on making the same mistakes. Ndinotokumbirawo rubatsiro rwenyu kubvawo kumhuri mhuri yeZimbabwe. Ndinotokumbirawo rubatsiro rwenyu, musingandijaji. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndafunga kubva pasangano apo pandinonamatira, ndafunga hangu kuti ndinge ndichinonamata Samuel, but dambudziko murume wangu ndinotya kuti anozondibvunza kuti ko what went wrong, why uri kuda kubva panapa, because he is a dedicated Christian and he loves his church. Pastor nemwana wesangano kurara vose kuzonosvika vachizomitisana vobva vatobvisa nhumbu yaya. Zvakangoma hazvo veduwe.